Zvinoitika munyika yeZimbabwe zvinokatyamadza. Nhasi uno tine nyaya yemukomana anga achigara kuSouth Africa ari ikoko akabva arumwa nenyuchi pahuro. Nyuchi iyoyo ndiyo yakonzeresa kuti anga achidzoka kuZimbabwe ange achisvuka huro yese, tsinga kutodambuka. Regai tikupe mukana munzwe zvaari kutaura mukomana uyu. Zviriko here kwenyu izvi? Rangu zita ndinonzi Andrew Neshamba. Senguva dzese tinokurudzirai kusubscribe kuDrewmas Media. Drewmas Media, taking you to another level. Starango ndonzi Heaven Manjengwa. Pekako. Ronda ramuri kuona here ndakarumwa nenyuchi 1 ndiri kuSouth Africa. So ndakambozama kuenda kumadoctors, vese madoctors ese zvipatara zvese zvemuSouth Africa, but vakaritadza, vakatoboisa dzimwe nyama paronda iroro. Saronda iri rinoita zvokuti kana ndiri mumba rinoita kunge riri kufamba cheka so. Pakatombosvika pastage yekudambuka tsinga 3 dziri pavavo kubuda ropa risingamboiti. So as time goes on takambozama kuda kufamba, ndakuona kuti problem ndei makukuta anobuda muzvinhu zvakadai saizvizvi, zvinorwadza, zvinogumbura vana veZimbabwe. Right, tabva ipapo ndakazouya kuZimbabwe ndizombozama kubatsirikana. Ndakazoenda kuGomo General Hospital kunorapwa ronda iri. Ndakaenda kuGomo kunorapwa ronda, ndasikopiwa mubhedha iri Saturday. Operation yangu yanga iripo Monday. Ndaenda kuoperation, then operation was successful. Then after vari bandage ronda iri, ndakasikochekwa nyama pagumbo rekwa left. Ndakachekwa nyama kubva panapa kusvika panapa, ndikuona ipo ndakachekwa nyama yekunama ipapo. But after 3 days nyama iyi yakamuka isipo. Same night yacho iyoyo vakarara pachitinetsa shiri dzeblack Gomo. Then mangwana makuseni pavakavhura vaida kudisposa, because it was 3rd day, kuti vachiona kuti yabata here nyama yavo, pakamuka pasina nyama. Ndo zvimwe zvinhu zviri kuitika mukati murarama kwandiri kuita. Ronda rinovava zvokutoti kusvika pastage yekuti rinobuda ropa rega, but ndikafamba kumwe kubuda kana kuenda kunze rinongosa kunyarara, rotombonyarara. But kana ndiri mumusha dzedu dzekuberekwa idzi, ndane 4 years muri Zimbabwe, handizivi chonzi hope mupenyu hwangu. Handirari, ndinakagara usiku wese. Kana ari masikati chaivo handikwanisi kutorara, ndakangogara, handina hope. I tried kuti vandipe mapills ekuvata, but it's useless. Hapana. Tambura neronda, it's been 4 years now, going to 5 years now almost. Chirwadziwa neronda iroro. Musingataure nyine mazita pamuri kufamba zviri kunzi chii? Zvakaoma. Misha umu zvakaoma. Because kwese kwatiri kufamba ndakafamba kwakawanda. Kumunhu asingazodumidi nemazita kwakawandisa.
kunzi zvinhu zviri pandiri zvipotswa kune vanhu vakashereketa zvavakashereketa. Saka zvinhu zvacho zvida vanhu vanotaurisawo mumisha umu kuti vane munyamawo vosandudzirwawo zvinhu zvakadai so zvakaoma. Ivo vari kuita matara panowo zvavari kusangana nazvo. Varipo vakawanda kusangana zvakawanda. Vamwe vacho vanotopofomadzwa. Pane vakapofomara? Paripo vapofomadzwa vachikubatsirai? Vachindibatsira. Tina mumwe prophetess wekuHarare tingataura nemazita. Ndakambopuwa namba dzavo ndikataura navo through mavideo calls. Ndichitaura navo first day ndakataura navo. Tikanamata tichiita zvese, it was okay. Then midnight after 12 o'clock vandifonera nevideo call chiti ngatinamate futi bata mvura yako. But vachipedza kunamata ipapo vakandibvunza mumwe mubvunzo yandatadza kupindura nanhasi ega, vachitaura zvese zviri kuitika pamusoro peupenyu hwangu. Nanhasi vakatoti ivo prophetess vakatoti uye munhu akauya kwavari akati siyana nemunhu iyeye, wada kuonesa kurapa munhu iyeye, chamurapa isika nangwedu yakwana. Saka munhu wese ugara anoda kundibatsira anopera power, anopera chido choda kundibatsira because vanovingwa vanhu ivavo. So ndatambura mhuri yeZimbabwe nerunda iri. Akaita bofu chii chakanyatsoitika? Ndakapiwa nhamba umwe wandainamata naye akati chimbonoona murume uyu anokwanisa kubatsira nekurwara kwauri kuita. But aita macontacts naye, but amufonerana naye, vadirector vatenda kwaari. Kenda kwaari ndobva asvikuritarisa. Aritarisa kudaro ndaiti vandibvunza mubvunzo yaaibvunza, mupindura mubvunzo yaipindura. Pakavata vanipa mumwe mushonga wokumwa. Pavanipa mushonga wokumwa, achipedza kunipa mushonga wokumwa, akabva aita kunge ngorowa nechunhu kumeso. Ana kubvira azomboona futi nanhasi munhu iye ariko. But takazotaura nhamba dzake naiye akati hai regai zvichapfuura. Tikuziva kwa zviri kubva zvichapfuura, vanhu vakasimba. Tositaura naye munhu wacho iye nanhasi. Ari muHarare kupi? Ari muHarare kunonzi kuchitungwiza. Ndiko anogara. Right, pari pandoda kunzwisisa. Matima muri kuSouth Africa. Yakakurumai muri paiko nyuchi iyoyi? Zvakaitika nyuchi ndakabuda makuseni. Ndaenda mubasa makuseni. Ndamira pagedhi. Ndamira pagedhi ndine mufana wangu ariko ikoko. Waya nyuchi 1. Ndatoinzwa ichitoya daiso. Yaskoruma panapa. Atodisvina. Nyuchi iyoyo mbva pabuda kashombo kacho kaya. Kabuda kudaro mbva ndapinda mumba ndakuta kunge ndatemwa nemusoro. Ndamwa magrandpa. Pandakamwa magrandpa ndakati kandizorore michanza. Pandakazorora ndakaita kunge munhu ari kurota. Pandichiona zvinhu izvi, but I was like half sleep. Kwakaita kunge kwapinda nyoka nekiti yeblack. Saka nyoka payakapinda ndakaita kunge ndaloza power. Pandaita kunge ndasungwa maoko so. Kiti ndibva yauya ndibva yaita kunge iyo kutanga kupara panapa. That thing was happening, but ndanakarara kudaro. Ndibva yatanga kupara. Paya zvakapedza nyoka mvua yambva yananzva ropa, mvua yabuda mvua yaenda. Payakabuda yakaenda ndipo pandakazopepuka. Pandakapepuka ipapo same day iroro pataona patozara pazara ropa, patofinyuka. Pandidedzwa ambulance, mvua yazonditora ambulance pandaenda kuchipatara. Ndomamirira zviri kuita izvozvo. Asi zvabva mukuitika izvozvo, tingati mune dzimwe hope dzamakazosangana nadzo here dzingave dzaikududzirai kuti izvi zvinhu zvakamira so? Hope dzandinogara nosangana nadzo inyaya dzenyoka nekiti izvozvo. Ndodzega dzandosangana nadzo chindirwisa, dziuya dzinanzva dzichienda, dziuya dzinanzva dzichienda. Ndikasangana nemunhu anobatsira kana anipa namato, manhiri wayo ndikwanisa kumborara 1 hour chete. But ndikangotanga 12 o'clock chete, no matter what ndiri kupi zvotondiudza kuti zvatotanga. Tanga kuvaviwa to the extent yekuti ndinotora chimwe chinhu chokukwenya kuti panobuda ropa. Pane pandandoda kuzivawo zvakare.
sezvo mangotaura kuti zvakaoma musingatitaure kuti makanzi zviri kubva kupi. Munhukadzi here akataurwa zita rake? Vanhurume vakataurwa zita ravo. Vanhurume vakataurwa mazita avo. Ko mune here dzimwe nguva imi mukomadza munomborota muchisangana nemudzimai? Izvonazvo zvotoitika each and every time. Zvekutoti even ari masikati chaiwo sometimes kungoita kuenda ngojumiwa naye, so unoona munhu achitopinda achitanga anopinda so but handioni face. Izvo zvinoitika every time. Muri kuinzwa kana uri kutaurika mhuri yeZimbabwe. Ndofunga vamwe mukanzwa ndakubvunza mubvunzo munema kuti wamuprofita here. Aiwa, ndinenge ndichingorelata zvangu dzimwe nyaya dzatinenge tichimboita, toda kuona kuti zvakafanana here. Munotondera hanzvadzi yangu iyaya yekwamurehwa yatakabvunza pachirongwa iya, achitaura kuti haasi kurara, even masikati chaiwo akarara anogona kungobatwa nehope otopesera akushandiswa. Ndozvazondipawo mufungo wekuti nyaya iyi inenge iri kuda kuti fanane. Ndizvo saka ndabvunza mubvunzo iwoyo, nekuti zvakare kune vanobatsira kakawanda tichiudzwawo zvakare nhau pandazobvunza kuti munhukadzi here. Ndo pandanga ndiroda kuenda ipapo, nekuda kwekuti mamwe madzimai anogona kuchiva mwanakomana uyu wotanga kumushandisa as a result. Zvinhu izvozvo ndeyekuti iye haazorore, haazoite hanya kana nemadzimai, nekuti izvo ndo zvinenge zvichitomushandisa. Ndingade kuziva mwana wamai, wakaroora here? Kuroora ndenge ndakamborora 2009, but nenyaya yekuti mudzimai wekutanga akangoora mwoyo akangobuda mba akaenda. Wechipiri wacho same thing. Ndopandakabva ndakuona kuti ndisiyane nazvo, because anongoora mwoyo pasina kana zvanonga wamuita munhu. Kana inini nditone problem kuti kana ndiri kwandiri ari mumba mudzimai, kana ndiri kure ndonzwa kumuda zvokuti pandingasvika mumba paanenge ari toita kunge tikuona chimwe chikara, totosemeswa zvekutoti ndotosvika pastage yekutobuda inini ndotobuda kutonorara kushamwari. Ndozvakaita kuti ndigare nditi ndigare zvakadai. Mazvinzwa kamuri yeZimbabwe. Ndingade kukuzivisai zvakare kuti zvinozoita kuti tinge tichibvunza mibvunzo iyi, tiri vanhu vanogara vachisangana nematambudziko iwaya akasiyana siyana. Asi kazhinji kacho patinofamba tichinzwa nhau dzakadai, so kazhinji kacho mumusha munenge muine urombwa, panenge paine weukama kunyanya, zvikuru sei pane weukama vanenge vachishandisa mwanakomana iyeye. Chinoitikawo zvakare ndechekuti kana uchinge uri waroora paya, zvikwambo kana tingati zvidhoma whatever zvinenge zvichikushandisa zviri jealous, hazvizomboda kuti iwewe unge uchitora mumwe munhu. Zvinenge zvakuda kuti aiwa wakutitorera murume wedu chirudzi ichocho. Naizvozvo zvinoramba zvichiita kuti iye aore moyo. Iye akasaora moyo, kana mudzimai zvakare anongosvibawo moyo, otongora kuti chandirogarira panapa hapana, otorova pasi. Zvimwe zvatinosangana nazvo muupenyu. Icho chitsvambe vana sekuru, vana mbuya, vanoti vese vanokwanisa kuziva zvechivanhu izvi, kugadzirisa zvechivanhu. Hoyo mukana tingade kuti mubatsire mwanakomana, zvinakidze izvi. Kazhinji kachowo zvakare chimwe chinoitika ndechekuti paanenge achitaura nesu kudai so, munhu ari kuita izvozvo nyangwe asipo anenge achitozvinzwa, achitoziva zvakare. Izvozvo zviri kutozikanwa kuti pane vari kumutora nhau. Nhai mwanakomana, ndiri kunyepere zvandiri kutaura. Pane here zvaungade kusapota chinoita kuti mufungidzire kuti munhu ari kuita izvi ari kuziva zvese zviri kuitika? Zvinoitika ndechekuti unokwanisa kubuda munhu uchinobatsirwa, kana kuenda kwanenge uri uchinobatsirwa, but otoonzwa nevamwe vanhu kunzi iwe uri kufamba uri kudai, but pane pasina munhu one anozviziva
kuti wambobuda wakadaiso. For sometimes kuza kubuda kunge uri kuenda kana kubhora yotrenda zvako kunodi unobatsirwa. Patoshamisa vamwe vakukuudza poza kana chavanotyika kukubvunza kuti wanga waendepi. Saka ndizvo zvinhu zvandosangana nazvo izvozvo. Sometimes zvinhu zvacho ukada kuzvipiwa unoora moyo kana kuzvishaya. Zvinhu zvaunenge wapiwa kuti uzvibatsire. Ndakatombopiwa umwe munamato kuti ndibatsire. Munhu iye akatondudza pandakatodzokera kwaari akasvika akatondudza akatoti namato wangu wakaushaya akati ndakaushaya ndosaka ndauya pano mbatotanga kuseka. Saka ndakuitira kuti uzvizive izvozvo kuti zviriko. Saka vanhu vawaenda iwewe vachiedza kukubatsira tingati vawanda zvakadini? Pane 4 years ka vanhu sofa vandazama kubatsirwa navo vakawandisa vanotosvika ma50 kuma60 nichizama kupi nekupi verudzi dzakasiyana siyana vachingopedzisira vachingoora moyo. Asi vanotaura kuti ndevedzidza. Ndiro hongu vamataura vanoita. Chimwe zvechinorwadza kamuri yeZimbabwe ndechekuti sezvamanzwa kuti anga ari kuSouth Africa nekuda kweurwerewo akapedzisira adzoka. Ndipo paya patinotaura kuti varoyi variko vanhu vachita havako maconditions. Condition iyoyo muri yeZimbabwe zvandingade kukuzivisa ndezvekuti ungave uri kuAmerica, ungave uri kuUK, ungave uri as long as uchirarama, as long as vanhu ivo vachiziva zita rako nemitupo yako vanokwanisa kudeketera nedzinza rako. Kavedzinza ndo vanonyanyisa. Kashoma kuti mutorwa akwanise kuuya kuzoroya muyerashumba kana kuti muyerashumba anoshatisa soko kana kuti kashoma. Kazhinji kacho vaunodya navo ndivo vanokuuraya. Ameno mashoko ako aungade kupa ekupedzesera kumuri yeZimbabwe? Ndingati mashoko angu andiri kuda kutaura ekupedzisira nevanhu veZimbabwe chikumbira rubatsiro nevanozvigona chaizvo boza ndatambura neronda iri ndatambura ndochikumbiro chika chandiri kukumbira nevanhu veZimbabwe. Goodbye my friends, goodbye my friends, wakamboonana tichazoonana nerimwe zuva hama dzangu. Goodbye my friends, goodbye my friends, wakamboonana tichazoonana nerimwe zuva hama dzangu. Ini ndokuenda kubasa kwangu, iwe makiwe mkaranga